Mwana wangu terera mazano andinogopa pachenaka usandishore hazvina mhosva kuti handina chandinacho asika mazano tambirana nawo indinonzi Nicholas Zakaria kana senior lecturer nhasi ndiri pano pakutaura nezvangu uye ndinozivikana nokuridza nokuimba ini ndiri kutaura pamusoro pecovid-19 tevarume zvisinei kuti unoridza magitare zvisinei kuti unoita basa ripi asi nekuda kwokuti covid-19 yakauya matiri iko zvino tava mudzimba tose vana amai nemhuri saka nekuda kwelockdown yatidzidzisa zvakawanda kuti amai vanobatsirwawo panovaremera ivo vavabatsira kubika baba unokwanisa kubika urambidzwa ende hakuna anokushora unoona munhu achikushora kuti wabikirei kumba kwako iye munhu haana chaanoziva bika kana kuwacha chaiko waona kuti amai zvavaremera nhasi vakaneta wachewo matirauza kumaviri matatu zvinorerukira mukadzi wako unoona mangwana kana kudanana kunenge wakuenderera mberi mai anenge akuzva kuti baba vanobatsira vazivawo kuti nhasi ndaneta lockdown haina kuipa yakava sechirwere asi zvakuti pakutodzidza zvakawanda kuti mumba ngatigarisanei zvakanaka titaurirane panenge patsveyama